Nyaya dzinorwadza hadziperi. Tendai Ndoro ashaika a few hours ago. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Mukomana arikunze ashaika ende apasati paane details akazara ekuti chi chakonzeresa rufu rwake. Zorro Phumlani yaenda kuti vanobatsirana nemhuri uye vane a package yavanopa masoka players uye inobatsira zvakare parepatriation chero vachitamba mamechi, accommodation yavo, matravels avo nezvimwe zvakadaro. So ndo vari paground vachiri kumanya kugadzirisa kubvisa mutumbi panzvimbo nekuita mapepa ari kudiwa. Tichange tingokupai nyaya iyi zvizere kana tichinge tanzwa kuti zviri kufamba sei. Tanga tati zvakufamba mushe zvatendai mushure mekunge ambopererwa nebasa. Company yaishandira, or actually the soccer team that he used to play for, yahita bankruptcy 2023 vakapindana zvakare netsekwende mushure mekunge mudzimai wake anonzi Thando Maseko atora zvese zvakanga zvashandwa nemukomana since zvanga zvaiswa muzita rake achibva ati iye haachada murume. Saka divorce yacho yaizoita kuti Tendai asare asina chero chii pazita rake. Zvakazogadziriswawo ndokubva zvaita kunge zvadzokedzana. A few weeks ago akakuvara ruoko achibva aenda zvakare akanoitwa surgery. So nguva yese iyi tatichingoteverera tichifunga kuti aiwa zvinhu zvese zvakufamba zvakanaka, asi nguva inenge yazongopera. Kumhuri yekwaNdoro, mudzimai wake, vana nevamwe vese vakamutenderedza, tinongoti dai tawana kunyaradzwa panguva yakadai. KuZimbabwe national team zvakare aiwa tiwanewo kunyaradzwa. Kubva kuZimgos family tinongoti kumhuri yekwaNdoro nyaradzwai panguva yakaoma kudai. So do leave your comments on what you think. Tichange tichingomira pamwe chete mumunamato nemhuri yekwaNdoro.